Ini nyaya kana yaita rape kana yaita murder kana yaita cattle rustling kana yaita zvinhu zvese izvozvo ina hana jurisdiction yekutonga zvinhu izvo. Pano akamirira izvozvo kuti vagadzise zvinhu izvozvo. Asi ini kwauya uchindatorerwa mukadzi wangu, kwauya uchiri izvozvo izvo, hayaya titese. But idzi handina, ndinozodzitambira dzaakubva uko, dzaakuuya kwandiri kuti tibatsirane kuti zvinhu izvo zviite sei zvinyarara. Wakomana security muripi? Torai wakomana 1 2 3 4 5. Torai wakomana wabva wabatana neuyo. Obva waenda nenyaya dzavabvisa ibhutsu. Endai. Ndaya. Chibva yamabatana ipapo. Chibva yamatora neawa nedzawo. Awa ndedzemedha, awa nderape. Endai kwavanofana kuenda. Ndamira pamberi pedare mambo mutasi. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasi. Zvitsotsora zvechokwadi. Ndikachataura ndezvechokwadi. Ndikaipa chiraswa nemhosva. Ndikanyapa nchariswa nemhosva. Mwari ndibatsirawo. Mwari ngandibatsirawo. Pamusoro ichangamiri. Wakati uri musi wa10. Zita. Memory masikana. Wanga uri musi wa10. Ndandiri pamukanda. Ndakabva ndafanowana Madam Marora. Madam akanditi, maisha uya kuchikoro izvozvo. Ndakabva ndati kuchikoro handisi kukwanisa kuuya bano ndakabata mabhuku ndiri pamukanda. Ndina ndakabata mabhuku nchite zvepamukanda pasi. Wakabva wanditi azviiti kuti urambe kuuya kunokuba. Ita zveukurumidza, mhanya uye kuno neukurumidza. Zvechokwadi ndakabva ndakadzokera futi kuramba ndikati aiwa ndikwanisi kuuya ikoko zvandiri kuita zviri ndiuye ikoko. Madam akadzokera futi akuchema. Akati maishandi ndati kurumidza kumhanya kunoku. Zvechokwadi ndakasiya zvandandikuita ndakakukhandira mabhuku zvese nemari dzandakabata bva ndatoranga kumhanya kuende kuchikoro. Zvechokwadi ndakasvika pachikoro. Ndiri kusvika pachikoro ndochinangisa manje kuti ndinoti mwana wangu uri papi. Apa ndandiri kuchifunga kuti inobuda mututu here ino zvambodini. Saka apa ndakasvika pachikoro paya ndauchimira kutarisa. Apa ndabvisa Madam Mafa. Ndikati Madam Marora aripi? Ndikanzi Madam Marora adzika kumabhanga. Ndakabva ndanzi Madam adzika kumabhanga. Saka ndakamira ndirumirira Madam. Madam Mafa akandipa chaya kuti ndigara. Saka handina kukwanisa kugara nekuti hana yangu yasorwa kudai. Ndiri kutya kuti saka chii chamboitika pamwana. Madam Marora paakauya haana kunanga straight pandiri. Saka ndakabva ndazvinetseka futi ndega mwoyo wangu. Saka Madam zvaari kuenda nouko achitadza kuuya pandiri iwo ndiwo handidaidza chii. Saka ndakatenderoka nchinangisa kwaari kunanga kuenda ndo pandakaona mwana akagara. Chibva ndafamba kuenda pane mwana paya. Pandosvika pane mwana akandondunzira maoko dai kuti andichingamidza. Chibva ndoti waakupenga here, uda kundichingamidza iwe wabva kumba makuseni, uda kundichingamidza zvaita sei? Chii? Ndo pakabva ati ndakaurayiwa. Ndichibva ndanangisa futi kuna Madam. Ndikati Madam, chii hazi chiko nemwana chii chiromboitika? Ndo babva anditsanangurira kuti ndo zvaita mwana, asi mwana uri kuti ndakaurayiwa. Mazina angu ari munda madhaka imi. Chibva ndambochema. Ndibva ndaona kuti chema kwacho hakusenzi chiro futi ndisina kubvunza pane mwana kuti chii. Pandapfugama futi pane mwana paya. Ndakadzokorera zvekubvunza. Ndakabva ndaendesa maokota ndichingamidza, obva ndichingamidza. Takachingamidzana paya ndibva ndaembera makadini, atipedi makadini. Ndikati munhu ndiani? Ndikati sekuru baba John. Ndikati mauya pane mwana wangu zvaita sei? Ndikanzi mwana wako akapiwa sweet, ndo raakaya. Sweet iri rakabvepi? Akati sweet iri rakabva kune mwana wakazindimo. Orati rakabva kune mwana wakazindimo ranga rabvepi? Sweet iri ranga rabva kuna Kamsara. Kamsara wakadeketerera pa sweet iri, wakandideketerera pa sweet iroro. Obva apa mwana wakazindimo. Mwana wakazindimo ndo wakanzi enda uya neshamwari yako Shandi. Zvechokwadi ndo pakaya mutumbi wandakagara uno sweet iroro ndo saka ndabuda. Asi kubuda kwandaita panapa ndandiri kuda kuti ndimonye. Ndakanzi enda umonya. Saka nini ndaona kuti azviiti mwana wayo handina rudzi naye pandaiswa panapa. Saka ndati ndibude nditaure nhunha dzangu. Ndikati zvakanaka isekuru ndazviva zvamadini zvamataura. Saka taakukumbira kuti saka todini kuti mimi mubve pane mwana. Wakanditi iwewe tengawo sweet iroro. Watenga sweet iroro wodeketerera. Akandifutira nofunga 3 times wodeketerera. Wapedza wobva wadzosera sweet iroro kune mwana wakwazindimo. Ndichibva ndati alright sekuru zvamataura ndaita sei ndazvinzwa. Saka taakukumbirawo ndandina Madam Marora nomwe mukomana atipoka tsamba. Abva ndisati akukumbirawo kuti mukwire pamotobheki tiendepi? Tiende kwa muzvare. Akabva andikwidzisira, akandikwidzisira katatu, kwisi aidzikisira katatu. Achibva andoti bva atsikitsira kudai.
pawakatsikitsira payamba ndafunga futi ndikati inini uyu munhu mukuru wabuda pane mwana. Saka regai ndidini ndikumbire kuti wabve pane mwana titakure mwana ari chimene. Ndakabva ndakumbira futi ndapfugama pasi mba nayombera. Sekuru ndiri kumbira kuti muchibve pane mwana tione kwenda kwa muzvare. Nyaya yenyu ione ufambiso iendepi iende mberi. Akati zvakanaka. Obva watondinangisa futi katatu wachikwidzisira wachidzikisira. Obva watoti utura futi defu. Obva wasimuka, obva wanangisa kumabhazuwa wakapfugama. Obva wasimuka ndipo wakabva wadambura kudai. Obva adambura futi kudai. Ndobva aparara. Ndobva tatakura mwana kubva ipapo naMedhe Marura takaenda pamota bike. Nechokati tikabva taenda pasabhuku muyambo. Tasvika pasabhuku muyambo bva tadaidzwa sabhuku muyambo bva tatsanangura nyaya yesemaitikira yaita. Sabhuku anoti iyi nyaya iyi handichaikwanisi. Kwandinotoendesa ngekwashe, handei kwashe. Nechokati takasimuka takaenda kwashe. Tasvika kwashe nyaya yakatsanangurwa semafambiro yakaita. Ishe akati iyi nyaya yandiremera inini panapa handiikwanisi. Nyaya ndakuti iendepi? Iende kwa mambo mutasi. Asi chandakutaura ngechekuti baba aripi akweyo kuchitaura babangu ine. Ndikati baba ari kumba. Ari uzviziya ere? Ndikati haasi uzviziya. Mafoni awo haasi kudini? Haasi kuita ba. Ishe akanditi azvikwanisikaba kuti isusu titi nyaya iende mberi baba akweyo asingazivi. Chitorai mwana nasabhuku muyambo muende kuna baba muende kotsanangura kuti ndozvaitika pamwana. Zvechokwadi takasimuka nasabhuku muyambo nemwana wamuzvare takabva taenda zvechokwadi kumba. Apa zuva ranga ratonyura. Tasvika kumba tagara baba namai akauya akadaidzwa akauya. Tatsanangura nyaya mafambiro yakadi sabhuku muyambo akabva atsanangura nyaya mafambiro ayaita. Achipedza obva ati iwo mai acho chitsanangura. Ndakambodawo chema akandoti ausachemi. Iwo tsanangura nyaya maitikira yaita. Zvechokwadi ndakatsanangura sematsanangura andaita pakutanga. Ndapedza kutsanangura kuya. Tatogara samuyambo obva atsinhira obva ati zvechokwadi zvinhu izvi ndozvaitika sini kubudirwa kwaita mwana hapana chandadini hapana chandadzwa kana chandaona tazongoya tichitaurirwa ndozvadini ndozvazvaita. Umbowo hwaita medhe matsanangura zvechokwadi ndozvaita mwana. Nganza zvakanaka. Sekuru muyambo ari kuti aiwa sekuru mazikana muri ndakuchimusira muri yenyu. Ini ndakuita sei? Ndakwenda. Akati zvakanaka. Sekuru muyambo ari da kusimuka mwana akabva adonha negotsi. Mwana apa akadonha negotsi obva angomburuka kudai. Sekuru obva atodzoka futi obva agara pasi kasi pamwe zvatanga. Wadonha akandoti wadonha pamwe zvatanga. Sekuru abva aramba akagara pasi. Zvechokwadi mwana akabva amuka akadodaidzwa nagogo ake haana kudaira. Akabva amuka obva agwesha obva aenda kogara pabhenji akatsamira bhenji kudai. Agara akadaro so ndopa akabva taenda padhuze. Anobva atanga temberi. Anobva achembera maoko paya. Sekuru obva achibvunza ndiani? Kasi handini baba John. Muri baba John chii tauraitizwe. Kanza ini ndakauraiwa. Asi ndakauraiwa ndidhakameni. Ndauraiwa ndidhaka ndakarohwa nesando mumusoro. Ndichibva ndazorohwa nemugwara nasimba zindimo. Ndichibva ndazotorwa ndikaiswa mubhani. Ipo akaeringa 1.5 kuti papaina dhakameni, papaina simba zindimo, papaina hepi mamatsitsiro, papaina revha kamusara na ngoni vastiri. Zvikanzi saka isusu toita sei? Ngrunyora, alright. Papaina Godfrey dhakameni. Simba nai zindimo. Ngoni vastiri. Hepi mamatsitsiro. Na revha kamusara. Ndikwa Nyankwarara. Ndoenda Revani kamusara. Saka vari kwiri Wanhu vari pano. Alright. Vane mazita mataura vari pana. Vari pano. Ya zvadaro takabvara machibvunziswa saka kuti mimi muye pane mwana wozvaita sei. Akangotsanangura futi sematsanangurira anga andita kuti revha kamusara ndiye akadeketerera sweet. Adeketerera sweet akaenda kopa mwana wakazindimo. Akatendawo yani shamwari yako Shantewo. Zvechokwadi mwana akauya akabvapuwa chinyi? Akabvapuwa sweet ya mwana abva adya. Ndo mabudira ndiita pane mwana. Saka mimi kana muchiroti ndibve panapa. Ende motenge sweet iroro. Chizukuru changu ndasochitaura kare kuti ende motenge sweet iroro. Mudeketerere. Mobva madzosera futi kune mwana wakazindimo. Madzosera kune mwana wakazindimo ndichaenda kobudira futi kupi ndichaenda kuonetsa ikoko. Ndo pandakabva ndati aiwa sekuru.
isusu kuti titenge futi switi tideketere tidzosere zvinenge zvakuita huro ino kuti pamuchabuda imimika muchabuda muchiti ndakamboendeswa kune mwana kwa mazikana ari muzukuru mazikana ari mwana kwa matsuku saka ndo kwandakaendeswa asi makandidzosa futi uku saka isusu hatichakwanisiba kuti mimi mudini kuti tidzose futi uku isu chada kuda kuti tiende mberi akati alright kana mimi makundise nyaya yangu mberi ndotenda naizvozvo saka ndo patakabva tati sekuru takuchikumbira kuti muture pamutumbi wamakagara ndo pakati ndichine zvimwe zvekudini ndichine zvimwe zvekutaura pane mai nemwana arunzi akafa akaonekwa misoro 2 iri mubhaketi muna CIG ndakameni anga aripo uchiucherechedza ere muzukuru apaindibvunza uchiucherechedza ere muzukuru kuti kune marangwanda akaoneka kumusoro uko pawaigara iwe painga nemwana waigara naye haana kumbokusanangurira ere nyaya yemarangwanda ndikati zvechokwadi akauya achisanangura takaona marangwanda kugomo zvikanzi pamarangwanda ipapo ndakameni anga aripo paakanzwa mahunga kuti marangwanda iwo aoneka akaenda futi kunotora marangwanda iwo netimu rake akaenda korasa musimodel ndikati alright sekuru zvikanzi wana awa wese wandiri kutaura wari kutondisunda kuti iwo zvauri kubuda chititaura isusu tionewo kudini tionewo kubuda ndikati aiwa sekuru zvakanaka zvamataura saka isusu takuda dzokera futi kwamuzvare tiende kotaura nyaya yani tiende kotaura nyaya yenyu kuti tione kuenda kumberi sekuru akati alright muzukuru inini ndakudini ndakutora kuzorora zvechokwadi akatora kuzorora paya takabva tasimuka inini nababa nana sisi namai pataenda kwasabhuku vastiri evillage 1 takasvika ikoko baba obva atsanangura nyaya semaimirira yakaita sabhuku vastiri akati aiwa zvakanaka ndazvizwa chidzokerai kwashe imimi patati zvakanaka patadzokera kwashe kuya tadzokera kwacho pataichienda kotsanangura zvenyaya iya taana baba manjapa nokuti baba pakaitika nyaya yanga asipo patatsanangura tina baba ishe obva ati zvakanaka ndadini ndazvizwa saka inini nyaya panapa handikwanisi kuitonga chandakukwanisa kuita ngechekuti iende mberi kwamambo mutasa asi tisati taenda kwamambo mutasa tichambounganidzana taunganidzana tese mavillages ese nyaya yotsanangurwazve zvakare wanhu iwawo wodaidzwa wange waripo wachinge waripo udaro wodairawo chinyi wodairawo nyaya dzinenge dzikutaura vanozviziva ere kana kuti avazvizivi tisati taendepi kwamutasa zvechokwadi musi weSaturday vanhu vakaungana unowanga wamusi wa12 vanhu vakaungana zvesikwadi takaenda ipapo taenda paya akabva ndatsanangura medhem ndo akatanga kutsanangura mabudirwa akatanga kuita mwana apedza obva ati ndakusiyira mai wacho kuti watsanangura zvesikwadi takatsanangura zvese matsanangurira andaita pakutanga ndichipedza ndo pakabva pazi vanhu vese wadomwa mazita apa uyaiwo paground umwe naumwe achiuya paground achitaura kuti ane umbowo ere kana kuti anozviziva ere zvataurwa izvi zvechokwadi wese wakatanga ndakamena akati pane zvataurwa zvese izvi hapana chandinodini hapana chandoziva wachiteerera wese kusvika wasvika 5 wakapera kuti hapana chatinodimba hapana chatinoziva zvakazaa zvakanaka isu inini ndimuzvaraka but inini nyaya yekuti ndichaiti kunoku ndogona kuitanga ndipanisi ndakuendesa kwamutasa zvechokwadi takakwira mota takauya kunoku tisati tatobva futi ipapo mwana waye akabva abudirwa futi zvakare ina ndinotoziva kuti chii chakamboitika ndakazondoona mwana atogara futi pakati pechaunga mwana agara pakati pechaunga paakatanga futi kutsanangudza ndakamena akadaidzwa akati nyaya yeruti auizivi ere zvechokwadi akadai kuti ini handizvidini handizvizivi akabvunziswa akati handizvizivi matsitsiro akadaidzwa akati iwewe uri kuramba pawakanditakura pamotabike iwewe wakamusara ndiye angari pamberi ari kudhiraivha inini ndiri pakati penyu iwewe vatsitsiro vangu vari kumashure mukabvunzwa mukasangana nechimwe chikomana muri kuenda kondirasa mukabvunzwa kuzi bho here mukati bho mukazi bho here mukati mudhauro ari kurwara saka tiri kumhanya kuenda pasendi zvikanzi saka iwo hapana chauruziva vazai hapana chandoziva zvikasi kodenga remba yako zvandakari kwachura ndikarowa mwana hauna mbotsvaka ukandizwa here zvikanzi hapana chandiruziva zvikanzi aiwa zvakanaka tichapedzerana saka takazombokweshana zvekuti papapo mwana akambotambudzika kwenguva yakareba zvekuti akabuda masikati akazotoenda kumapasi 8 zemanheru ndo pakuzoparara kwake asikazi anotobvira pachikoro paatonetsana achitombomhanya kuda kuenda kodaidza simbazi ndimo kuti simbazi ndimo papasina achitotaura kuti simbazi ndimo hapana ndakuteera mwana wakamhanya zvekuti hapana waikwanisa kumubata zvechikwadi takazomudzosa mwana obva adzoka apa abva achimbotaura taura nadhakameni asi dhakameni paakambobvunzwa akambobvuma pane paakabvuma mabvumiro akaita kuti awaitsangwa kutoti nyaya yausi kuiziya here zvikanzi ndoiziya wakandoti zvechokwadi zvakaitika obva atsanangurwa futi kuti wakazodai ukadai usozviziya here mazina angu asi munda makatati zvechokwadi zvakadini zvakaitika saka handizozivi kuti paakazotangira futi kuenda koramba
chicha ndopaka paakabvuma nyaka abva zinditengere supu muningi nacho ndiyakabva abvisa mari yoshua supa dzakaenda koita sei dzakaenda kotengwa aya sekuru aya pakabva aenda kogara kuklasi ari ndoda panodini pane mvuri aenda kogara kuklasi akuchichimwa chinyi supa iya ndo dhakamende pakabva atanga futi nyando inini hapana chandodini hapana chandoziya zvakatanga futi kuite mapitse sekuru achimbotore shamu dzekuda kuroani dzekuda kurova sadhakamende saka nyaya yakabva yazo ndo patakazotoona kuti pana tingatoswerera kwazizokumbirirwa vatazoenda pamotabike kuenda kwamuzvare mwana akazotura sekuru yakuchibva pane mwana kumapasti 8 saka ndo mafambiro zvakaita atenda. Alright, bakanaka. Ndoda anza sindimori. Sumka. Garang pasi. Matsisiro. Ziripano. Gare pasi mai. Vastiri. Kamsar. Dakaman. Ziripano. Wakana muri 500. Inyai makambozwa nezvayo. Hongu mama. Waenza? Hongu nemuswe patgolf. Patgolf. Pakaungana wani. Okay. Dakaman. Wakaenza nyaya? Ya ndakaenza changa. Uruti nezvenyaya. Ini nichangamire nyaya handizi. Tawizi. Chokwadi. Ndeno. Simbarashi. Simbarashi ndeno. Simbarashi zindema. Undizindima. Tawizi kuti. Hapana kana chendakamboona kana kuziva. Vatsitsiro. Hongu handina chendinomboziva mama. Vastiri. Hongu mambo hapana chandinoziva. Kamsara. Chingamira hapana chandinoziva. Right. Ini zvandinoita manje. Makesi dzakaita seaya. Ini darangwa rina jurisdiction. Rekutonga nyaya dzemedha. Because issue yenyaya yemakaitarisana nayo ndeyemedha. Saka darangwa harina jurisdiction yekuita nyaya dzemedha. Because those are criminal issues. Kana aita criminal cases like izvozvo, ini ndinotoapa kune waridzi wavo. Wotarisa zvavanotarisavo. Ini ndichita zvangu zvoku traditional side. Kwachaputikira ikoko ndo kwachaita sei? Asi chandisingadini ni munhu anopedza nguwa nechinhu chaanodini, nechinhu chaanoziva. Because ukaona mwana ako, sorry. Alright, mugarise itona. Taura neni. Mugarise. Right. Taura neni. Ndiwani iwewe? Ndiwani iwewe? Ndiwe Maxwell Thomas. Maxwell Thomas, uri kudei Maxwell Thomas kwandiri? Ndakauraiwa. Wakauraiwa ndiani? Ndakauraiwa ndidhakameni. Ndidhakameni? Dhakameni anga inani? Anga ina wamwe wake. Wanani? Anga ina matitsiro. Anga ina simba zindio. Anga ina baba innocent. Saka pawakakuuraya wakakuisa kupi? Wakandiuraya. Pawandiisa Musagi. Pawandisiya pawandiurayira ipapa. Mai akabereka Dhakameni. Akandiona. Angarubva kumunda kwake. Akatora kashizha akakanda. Akati handisini ndakuuraya. Alright. Akaenda kumba kwake. Okay.
Nere mangwana racho akarungana akauya konditora akandiisa mubhani. Andibudisa mubhani vanditora vandifusira mujecha. Andifusira mujecha vazondibudisa. Vaenda neni Kamsaranga ari driver. Ndiri pakati pavo. Ai driver ndiye ndikamutsara? Ndiri pakati pavo. Matsitsiro akanditsigira kumashure. Matsitsiro ndiye anga akakutsigira kumashure? Okay. Akasangana nechimwe chikomana. Akabvunzwa kuzi munhu wemakatakura timu iboy here. Iwo akadaro kuti ibo munhu arihwara tikuendesa kuseti. Okay. Akaenda neni akaenda kondirasa. Akanditsikirira nematanda. Wakakutsikira nematanda? Wakakutsikirira papi? Akanditsikirira muMozambique Manyamukwarara. Mozambique Manyamukwarara? All right. Anditsikirira nematanda kudaro. Ndakazoonekwawo. Vanhu vakapaine magweja. Akandionawo akandibudisa. Akataurira vanhu tikati kune munhu aonekwa akafa kuno. Mukwasha wangu akaenda. Anondikwanisa kundiziya. Vanhu vakandiwiga akapedza vanhu akavhunzwa. Pane anomuziya here uyu mudharo? Anhu ese akapera kuti atimuziya. Ndakabuda kumwana wake. Mwana wanhu waDhakamani? Ndikatsanangura. Achinditi kwazi ifeki urundinyepera. Ndakamutaurira kuti inini feki yangu uchazoiona. All right. Saka uda kuti ndikubatsire sei izvozvo? Ndakuda kuzorora pendakaiswa pari kutonhora. Wakaiswa pai? Ndakaiswa musaidi merwizi. Nyamukwarara? All right. Inini kumusha kwangu kuMalawi. Kumusha kwako kuMalawi? Okay. Chimwe chauri kuda futi chii? Ndakuda kuripwa ndizorore. Uda kuripwa nechii? Ndiri kuda mombe 10. Uda mombe 10? Nei futi? Nembudzi 5. Nembudzi 5? Zvinopiwa ani manje? Anoenda kumusha kwangu zvopuwa hama dzangu. Hama dzako wachatungamirwa nani kuti wasvike kuhama dzako? Ndichavatungamira. Unovatungamira iwo? All right. Zvino izvo vanhu vako vari kuramba ndodini manje? Kamusara uyu. Inhu yekuti kamwana kacho kakapuwa switi hakana kuuya. Kamusara akadaketerera switi. Akapa mwana wemukoma uyu. Akauya Kamusara akadudzira akabvunza vana vake kuti shamwari inotamba nemwana naweini ndiani. Zikazi ndishandi. Wana waenda kuchikoro. Waenda kuchikoro. Okay. Akatumwa naKamusara. Mwana akaita sezvozvo. Angazende mumhedurirane. Muhemese switi. Inini ndatumwa kuzi ndomonyi. Utore makore 2 nekuti tinenge takudeurira ropa. Saka mutumbi wandakagara wakapuwa mari namai wake. Akazi mwanangu enda utenge sumu yako. Mwana uyo aenda kotenga sumu yake Jolly Juice. Akaenda nayo chikoro.
mwana wayanga uya neswiti rake arudya ese yazi aiwa iwewe chindipa switi nini ndikupe jodi juice veshuwa vana vakachinjana midzimu yemwana wendakagara aina kubvuma kuti ndimonye ndakati regai ndibude nekuti pamwana uyu handina mhosva hana kundiuraya handina rudzi naye handitomuzivi ndosaka ndabuda. Alright, ndazwa chiregera ndikubatsire. Alright, ndikubatsire. Ticharamba tichitaura tese wazwa ere? Alright, chiendako. Chienda. Oi. Andiye ndiba. Wari uzviziva kuti akandiuraya. Vanhu ava. Asi vakarongana. Nhasi angati handina mari. Kuda kunditsipika kuti nyaya yangu isabude. Handina mari yekubvisa. Saka mazobvisirwa ndiani mari. Alright, ndazvizwa chirega ndichigadzirisane nawo. Ko iwewe kuchibvazve pamwana iyoyo kuti mwana achienda ake kusikuru. Changamire. Ndoda kufumura amweni mabhinya. Kuti. Wana waende kuchikoro wakachenjera. Wani racho bhinya rauya kunoko. Riripi? Riripo panapo. Rinozani? Rauya. Rinozani? Akapuwa mari ndi Sharon kumaswera. Akapiwa mari ndi Sharon kumaswera? Unozani munhu iye? Mai mandibvei. Mai mandibvei? Mai mandibvei uripi? Ndiri pano. Uya umira. Mira ipamberi apa, ndaya kunamwa. Taura tizwe. Mabhinya echikadzi shuwa. Kuvumo puwa mari ndi Sharon. Kuzinduda kuti mundichekere munhu. Alright. Umweni wako aripi? Umweni wangu ndiani? Maikoni. Maikoni wari? Aripi. Maikoni wari vari kumba kwa. Adini kuya. Handizivi wanga vaine mhosva here kuno. Atadza kuya nenhau yeubhinya. Changamire ndokumbira kubvunzawo. Ndisi tinobvunza. Yasati akupai nguva. Iwe ndinamberi. Mambo uchada umuzwa kuri. Enda wati wapedza zvandizvi. Uchine zvimwe zvokutaura here? Ndinazvo. Taura pedza tizwe. Ndabuda kuti nditsanangure nhunha dzangu. Pamutumba ndakagara. Handibudi kuti usare uchiwadziwa. Ndibude uwadziwe. Handiti. Ndakamenyuzva. Ndakambobuda. Wanounganidza. Ndikamuti ndakamenya unondiuraya here. Akati zvakaitika. Ndikati mazina angu asi munda mako here. Akati zvakaitika. Ndikati handinokurowa here wewe uri kuenda kun'anga yako kudonditsitika ndikakudonedza pamotorbike. Yazi zvakaitika. Ndikati chinditengera supu asi handisuda mari inobva muhomwe mako nekuti yakadeketerwa zvimwe zviro. Supu yaenda kotengwa tisati tatenga supu. Ndakamhanya ndichida ndodaidza Simba Zindimu. Asi ndakaona kuti ndikada kuteera Simba Zindimu mutumbi ndina unosara uchiwadziwa. Ndakabva ndaregera. Ndakagumira mhodzi. Ndakamhanyirisa ndakameni nemushangu. Mutumbi wendanga ndiri ndakabuda pamutumbi wendanga ndiri ndakabva. Ndamhanya ndotenesa ndakameni kumberi kwake. Ndakameni uyanga dokanda mari mvura kuti nini ndibve pane mwana uzvitonhorera. Ari kufamba mun'anga dzawo kuda kubvisa mweya wangu inini waakandisa kudoisa pane umwe mwana. Manje ina handichabvi mazvizwa. Pendakagara panapa ndipo handichabvi.
muri kwenda kun'anga dzenyu kuti kwazi tiri kwenda kutsitirwa. Muruhiwa mari nen'anga dzenyu hadzisombotsitikaba. Murupuwa tumushonga kuzi tiri kutsitika hadzisombotsitikaba. Murudohiwa mari kuziti he tiri kutsitika tiri kutsitika. Murutsitike chinyi ipo baba? Handichatsitikikiba dhakameni warizwa. Warizwa here? Dhakameni. Kwenda kun'anga dzenyu kuti tiri kutsitika handichatsitikikiba. Muruhiwa mari kuti tiri kutsitika munhu ndisingatsitikiba muzizwa. Mushonga munenge mapuwa kuzi tiri kutsitika inini ndinenge ndiruto unenge waruto kuti mushonga unenge waruto kuti ndibude. Ndirupazwa changamiro wangu. Chandoda kutaura pamberi pedare rino vanhu vakatarisa nekuteerera ngechekuti ndirimbokumbirawo kuna mambo kuti paine badza timbobate badza kuti vanhu vese vadini vajekerwe ndizvo. Imimi makagara inini ndichibata badza makatarisa sezvamakaita. Mombe dzangu ndinadzo ndinoshandisa mombe idzodzo kana nyaya ndikasara ndisina chinhu hazvina basa kuitira kuti mambo agutsikane nepfuvhu yese igutsikane nekutsanangudzo dzenyu dzemuri kutsanangura. Ini anobvira ndabata mwiri wenyu Changamire. Iwe ururamba mamusisindiketere mimi pamaishandira uruti inini ndandirisapota wepo mamusisindiketere unotora ropa rangu ukabikira umweni wako ere kuti ngozi tudopinda takawanda. Unabikira umweni wako ere muchikafu kuti waye wewe nekudotadza kuripa nyaya dzenyu nekudoripisa umweni wanu. Manje iwawawo wacho handisi kuwaripisa ndoda iwewe. Alright Changamire ndapazwa. Pamuri kutaura imimi ndandiri kwere kumakomba ndaishanda kumakomberi. Kudaushandi kumakomba kuti uri muChina uri murungu kana muChina wacho akashanda kumakomba wanu. Uri murungu ere? Aiwa ndiri kubvunza kuti pamuri kutaura ndaishandako ere kumakomba. Iro basa risiri. Alright. Mairita muri kwanyamukwarara ndotwara isusu panapa tisi tinovhunza izvo chokwadi because mauya mese unoti tsvagika kuti uone chokwadi chiri pano ndizvo. Saka chinzwa iwewe chizorodza pamwiri wawinawo kana ndakuzoda ndozokudaidza kana ndakuda handizvo right chienda hako iwewe ndichimbodhire newakomana nawo ndichimbopedzerana nawo. Changamire chandoda kuti usapa mukomana wangu badzapo. Uchizwa? Unyangwe badza irororo uinaro usapa mukomana wangu badzapo. Tumoko twake mune tushonga turumo. Unoti akabata badza irororo ndibva ndanyarara. Turimo tumushonga mumoko mako. Twadai mawako wako Dhakamire. Turimo. Sumukai mutori mushonga wacho. Ndaizwa. Alright, iwe chenda hako. Ndichipedzerana nawana. Ndinge ndichingokutsvaga. Iwe chinogara pasi. Chinogara pasi. Iwe. Kumbira ndobvunza. Ndemugara pasi. Mwana munoenda Zambia. Ziro uraya nekudogadzikawo nako chikwambo Dhakamire. Kutadza hanzi nemukwasha hanzi nemunin'ina wake takaenda tiri kufunga kuti tiri kudaidzirwa mari dzerora kuti tii. Iwe nangwisa uri kudaidzira anhu kuti ngozi yakubuda ndakauraya munhu. Kuti kwazi hanzi ndakadaidzwa nemunin'ina wangu kuzi wakauraya munhu. Uri kutozviziya hakozve kuti wakadaidzwa nemunin'ina kuti wakauraya munhu. Kutaura kwevanhu iwe hauna zvokutaura nguva yekutaura yakapfuura. Alright Changamire. Right, iwe shamwari ndakuchikumbira iwe chizorodza mwiri wauriwo handiti ndinokudaidza kana ndakuda chiregera ndichiite zvandinoda kuita. Wazvizwa here? Ndazvizwa. Voteerera zviri kutaura. Iwewe chienda kana ndakukuda ndokudaidza. Ngatimbobhage apa. Ndima mudosara muchirarama. Udondiuraya. Asi handina chandakakutadzira.
pane muchirarama mwedzi wamakore kurarama. Alright, right. Aiwa, anopera zvinopera. Right. Ndatichiya pazviya. Ndanga ndiri kuti ini nyaya kana yaita repi kana yaita medha kana yaita kettle rustling kana yaita zvinhu zvese izvozvo ini handina jurisdiction yekutonga zvinhu izvo. Pane wakamirira izvozvo kuti wagadzise zvinhu izvozvo. Asi ini kwauya uchindatorerwa mukadzi wangu, kwauya uchiri izvozvo izvo, hayaya titese. But idzi handina, ndinozodzitambira dzaakubva uko dzaakuuya kwandiri kuti tibatsirane kuti zvinhu izvo zviite sei zvinyarara. Wakomana security muripi? Torai wakomana 1 2 3 4 5. Torai wakomana wabva wabatana neuyo. Obva waenda nenyaya dzavabvisa ibhutsi. Endai. Ndaya. Chibva yamabatana ipapo, chibva yamatora neawa nedzawo, awa ndedzemedha, awa nderape. Endai kwavanofana kuenda. Right, imimi tinenge chekutaurirana kuti tasvika papi. Tozokudaidzai senharaunda toita nyaya yazvo. Yes. Ndizvo muzvare. Right, tiri chidzokai. Wamwe wasara apa tiri kuuya. Tozobatana tozokudaidzai nharaunda tokutaura kuti apapi.